Hi guys, welcome to Mfambanyore TV. Tadzoka nedzimwe nayo dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Tallyn ndudzo oundurwa sehuku pa social media mushure mekunge anyora kuti iye angakamira na holiday nakapoza. Anyora kuti iye kana mazogara uyu ndiye ava chibaba che music in Zimbabwe. Zvisina kana kuti chi kana kuti chi imhuka huru hit after hit. Zvazoita kuti vazukuru vambuya nanda vamutuke vaidedzera ziva chechi zivana nezvechihure zvako zvechihure chako nekusiyana nevarume. Aripo mumwe munhu auya akati handiteerere music yake, I would rather to listen to Sifat Mashagada. Mumwe munhu akati saka kari ndosaka kari ka ex-wife, how can she know what's best for the country? Iye akatadza kuona what's best for her husband Knox. Mumwe munhu akati wagutisa madora iwe dzikama. Mumwe munhu akati Mwari uyai mupise mahure ese aya. Vari kureva kuti Tallyn wacho ndiye hure risingaite. Munongoziva Tallyn anga ari murume wa Knox asi vakazosiyana. Mumwe munhu auya akati ndo vafana vatotuma kuridza ngoma panhamo ava vachireva holiday achidedzera kuti holiday hapana anodarikwa nevanhu vakawanda. Mumwe munhu auya akati apa manyepa vatete. So guys, handizivi, please comment down below mutudze kuti ndiani ari kupisa muZimbabwe so far. Mumwe munhu ati mufoni mako iwe Tally, ndimo maari kupisa holiday anokupa mahit after hit kwete kwatiri. Mumwe munhu akati hauna dzimwe nyaya dziri nani here izvi? Tinei nazvo as a country isusu tiri kutobirwa mari muZimbabwe iwa kutoskudza zvinhu zvisane basa. Mumwe munhu akati zvisiri politically ndiye shasha so far Tallyn. Varipo vamwe vanodedzera kuti Tallyn anogona asi vamwe vari kuramba. Aripo mumwe munhu auya akati mahure anongobvuma yese yese dzikama iwe. Mumwe munhu akati kwirwa zvakanaka. So handizivi tinoti kudii. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.